vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakadzingisa murume wangu basa mushure mekunge andihurira. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza because ndainge ndisingatombotarisiri kuti murume wangu apa ndainge ndichivimba naye sei ndokubva atanga kundihurira nebest friend yangu kutosvika pakutomitisana, but friend yangu manje iye akabva azoita like anondisvotesa panguva yacho iyoyo, but pamuviri paya pakabva pazobva mushure mekunge ndamuitira mhiko. Vakati vachidanana kudaro ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba. Saka madzibaba ivavo pandakaenda pamba pavo vakabva vatoona kutoti munhu uyu ainge ari very desperate nekuda kwestress mukoma. Mazuva acho iwayo ndaiti kana ndikafamba so for a very long distance ndaibva ndatanga kubatwa nedzungu. Saka kwainge kuchigara madzibaba vaya kwainge kuri kure. Apa mazuva acho iwayo murume ainge achindinyima mari, so ainge achiita sekunge anoda kundipanisha apa achida kuimpressa best friend yangu. So ndakabva ndazofamba ndichienda kulocation kuya ndichibva kulocation kwandinogara. Ndakati ndasvika kuya ndainge ndava kunzwa kuti iko zvinozvi handichakwanisi kana kuita sei. I was just feeling dizzy. Saka madzibaba vaya pavakaona ndichidzedzereka pavakati handei kukura kwangu madzimai, vakabva vaona kuti ndainge ndava kuda kudonha, vakabva vati chimbopindai mumba because musi wacho kwainge kuchipisa. Vakabva vanditengera drink ndikabva ndafila better. Vakabva vazondisvitsa shoko mukoma. Musi wacho iwoyo I was in pain, ndokubva tatanga kudanana, ndokubva taita bonde. And strange enough, ndakati ndichipedza kuita bonde namadzibaba vaya I felt so much better because vakabva vatondiudza kutoti zvanditori wani mukadzi anotofaya pabonde. Apa murume wangu ainge akandiudza kuti ini ndainge ndisitomborina kana chandainge ndichimbogona kuita pabonde. So mukoma ndakabva ndazotanga kudanana navo madzibaba vaya kusvika ndanzwa kuti ndainge ndaneta. Apa vainge vakandipa munamato. Saka vakati vandipa munamato uya vakabva vati ndinoda kuti kana uchisvika kumba kwako unofanira kuti unge uchizotora pilo iyo inotsamirwa nemurume wako obva wazoisa munamato uyu mupilo make. Saka vachindipa munamato iwoyo vakabva vati wainge uri munamato wekuti ange achizova munhu akarivara. Dzimwe nguva ndainge ndava kutoenda ndichitonorara kumba kwamadzibaba vaya ndichitomuudza kutoti ndiri kuenda kubasa. Ipapo zvake ainge arambana nebest friend yangu because best friend yangu iye zvake ane speed. Saka paakaona kuti mari yainge yava kusabuda because ndainge ndava kukontrola manje munhu wangu, ndokubva azoramba murume wangu. So mukoma ndakazosvika pakurambana navo madzibaba vaya mushure mekunge ndanzwa kuti ndaneta. Ndokubva madzibaba vaya vati it is fine, sezvo iwo wava kuti tinofanira kuti tinge tichirambana, iwo ndikuda kuti unge uchizoti kana ukakwanisa kuwana mukana unge uchizoenda kunoitira tsvina pamba panoshanda murume wako because iye murume wangu ainge achishanda sagarden boy, but pamba ipapo paainge achishanda painge paine mabenefits akawanda ainge achiwana. So ndazomirira kuti kunze kunge kuchizosviba ndichingowaila. Pandakangoona kuti motikari dzevarungu dzainge dzava kusanyanya kufamba, ndakabva ndazongokona pamba apo painge pachishanda murume wangu, ndokubva ndaenda pane imwe flower bed ndikabva ndatongotumba paya, ndikabva ndatongosiya zimukonde rangu. Ende madzibaba vaya vainge vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizopisika. Ndakangosimuka ndokubva ndatanga kumhanya ndikabva ndazovafonera when I was at a safe distance, ndikabva ndazovapa madirections vakabva vazouya vakanditora. Usiku hwacho ihwohwo ndakazoti ndasvika kumba kwavo, chavakangoita ndechekuti vakangonditi geza sikarudzi yako, but uku kusimtu usazozvipisika kana kuzvigeza, uri kufanira kuti unge uchingorara wakadaro kuitira kuti munamato wacho unge uchizoshanda. Saka ndakazotongotora kapu yemvura iya ndokubva ndatongotumba pabhaketi ndikabva ndazongozvigeza nhengo yangu sezvo ndainge ndaswera muswero wese wezuva ndichidikitira. Apa vainge vachitoda lula zvavo, ndokubva taita usiku hwose. Murume wangu akabva azodzingwa basa pasina kana 1 week. Kubva ipapo murume wangu inini ndini ndinotoshandawo kabasa kakanaka, iye anotongozvitambudzikirawo zvake.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakatongosiya mukonde wangu ipapo. Yo, strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu pandakauyawo kunoku kujoni mainge muri mugore ra2014. ndokubva ndazoudzwa nevamwe muprofita kuti amai vangu ivo vainge vachipota vachindisimudzira mhepo. So ndakangoti ndaudzwa kuti amai vangu vainge vachipota vachindisimudzira mhepo, ndakabva ndanzwa ndichivavenga uye ndichinzwa kurwadziwa because mukoma ndaiti so ndikashanda ndaibva ndanyimwa mari. Ndakatomboenda kumaRDP ndikatoshanda ndichitofungidzira kuti zvangu zvainge zvaita because tainge tichishanda netarget. Chinondirwadza mukoma ndechekuti ipapo ndainyatsokuona kutoti ya kune munhu ari kundisimudzira mhepo because vamwe vangu vose vakabva vatopiwa mari dzavo. Mushure mekunge vapiwa mari dzavo ndokubva vatodzokera kumusha, but kana ndiri seni mukoma ndakabva ndatanga kupiwa mari dzedzi mahafu but mari dziya dzandainge ndichibata nekudawo kwestress ndaibva ndazoenda ndobva ndazononwa doro uye zvekare ndainge ndava kuitawo hunhu hwekupota ndichidanana nemasouth African. Saka mari yose iyaya yaibva yazongoperera pamuromo. So madzibaba vaya vakabva vazoti taikwanisa kuzoita a go back to sender kuna amai vangu kuti ivowo vange vachinzwa kuti zvinorwadza sei kusimudzirwa mhepo. Ndikabva ndazoita go back to sender. Saka go back to sender yatakaita ndeyekudai, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga mucheka mutsvuku. Ndokubva ndatenga mucheka uya mutsvuku ndikabva ndazonyora zita raamai vangu pamucheka uya mutsvuku, ndikabva ndazobayirira tsono, ndokubva ndazopisa dombo. Mushure mekunge ndapisa dombo riya ndikabva ndazopiwa mamwe mafuta acho iwayo ainge ari mafuta enyoka. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichifukira but ndakazofukira ndichishandisa umwe mucheka wainge uri wewhite. So mukoma ndakabva ndazofukira. Mushure mekunge ndafukira ndopa ndakabva ndazofonerwa ndichiudzwa kuti amai vangu vainge varumwa nenyoka kumusha. So ndakabva ndazodzokera hangu kumusha but ndakatoenda kumba nditongori nemari yebhazi chete, ndainge ndisitomborina kana mari yekuti ndinge ndichizodzoka. Ndakazotoita zvekuzototengesa dzimwe mbudzi 2 dzaamai vangu. Amai vangu pavakazonotorwa kumochwari ndopatakabva tazoudzwa kuti amai vangu vainge vakazvimba but vakaenda kumochwari ivo vanoti vanzi amai pavakatoburitswa mumochari vainge vatori right kuti vange vachizonoiswa mucoffin. Hanzi ndo pavakabva vangozvimba just like that zvekuti vakabva vatadza kukwana mucoffin. Pakazototsvakwa zvekare rimwe coffin rainge riri extra large apa amai vangu vainge vaine muviri muduku but vakazvimba kuzadza coffin. So ipapo pandakanzwa kuti ndo zvainge zvaitika, iniwo lucky enough ndainge ndisina kana munhu wandainge ndakambozivisa kuti pandainge ndiri kuSouth Africa ndainge ndakamboita a go back to sender prayer. Ndakabva ndangonyarara zvangu iwe zii ndikabva ndazviudza ndokubva ndazodzoka kuno kuSouth Africa. But kubva ipapo mukoma, hey, upenyu hwangu hwakaoma. Tinoti kana ndikangobata mari yacho iyoyo haishandi mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi I think kuti amai vangu vakanditsamwira. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. If there are any Christians on this platform, ndikukumbirawo kuti vange vachipota vachindinamatirawo because inini mukoma, when I look at my life, all that I need is a financial breakthrough. Ndinozamawo kuti ndinge ndichinamata sezvinoita vamwe. Ndakatanga kunamata kubva ndichiri mudiki mukoma. Both of my parents they passed away pandainge ndichiri mwana mudiki. Then ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa. O-level hangu ndakanyora, kuchikoro ndainge ndichigona but nekuda kwezvikonzero ndakabva ndazotadza kupasa O-level yangu because I was always stressed. Ndaiti ndichibva kuchikoro ndaibva ndazoenda kuMaricho ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa apo pandainge ndichiri ne18 years. Kubva ipapo mukoma ndingori muno muSouth Africa hongu
uku kumusha ndinodzokera, but still I do not have any financial breakthrough in my life. Kubva zvandakauya kuno kuti ndikuudzei kuti ndakamboshandawo basa rine mari, handisati ndakamboshanda basa rine mari. Currently at the place where I am working ndiri kupiwa mari iyo inokwana kuita 3,100. Apa ndine mukadzi uye zvekare tava nevana vedu vaviri. So I am asking for the Christians that are here on this platform to pray for me. Please pray for me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndinokumbirawo kuti munge muchindinamatirawo because I want hanzi ndinodawo spiritual financial breakthrough. So ngatitaureiwo navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Saka mukadzi wangu zvimwe zvinhu zvaari kuita zviri kundiconfusa. Saka kana ndikazonzwawo nyaya dzevamwe vanhu vanenge vachiti vakaromba, hana yangu inobva yatanga kurova, ndichitotya kuti zvimwe kuda mukadzi wangu anokwanisa kuzopedzisira andichekeresa. Saka mukadzi wangu ane dzimwe nguva dzekuti anongotanga kuudza nyaya dzevanhu vanoromba, like iye achita sekunge vanhu ivavo pavakaromba ainge atori navo, like kuma areas kwavo anotokwanisa kutokudza kuti nhingi uya mari yake yaainayo imari yehurombwa, nhingi uya mari yake yaainayo imari yehurombwa, but asati hake akambosvika pakundiudza kuti naiyewo anoda kuromba. Because most of the times ndinobva ndangoti nyaya dzako dzauri kutaura idzodzo, I don't feel comfortable discussing those stories that you are telling me. Saka mukoma mukadzi wangu manje iye ari kutamba round ende anoshanda kusaluni. Saka vane maround avo avanotamba on a daily basis. Pose apa aita akauya nemari yake, then aibva andirakidza mari yayo but mari yangu yeround iyi yandapiwa. So mukoma akabva azongotanga kungohwandisa mari chete iyo yeround. Dzimwe mari idzi dzaanobata anondondirakidza, then tobva tatonyorawo mubhuku kuti musi wacho iwoyo anenge auya nemari kuitira mabudgets edu atinenge tichiita. So akazoti mukoma atanga kuviga mari yake chete yeround, akabva azoya nechigaba. Muno muSouth Africa mune zvimwe zvigaba zvezve zvekuchengetera mari zvemapiggy bank zvinenge zvakaprintiwa ma200 rands. Saka akabva azotenga chigaba chake like that, ndokubva azotanga manje kuchengetera mari iyaya yeround yavanotamba on a daily basis. But asati aisa mari yacho iyoyo akabva azoburitsa chimwe chipepa bag chaainge ainacho muhandbag make. Ndikabva ndaona kuti chainge chakazara nezvimishonga ndikabva ndaona kuti chainge chakazara nezvimishonga zvakasiyana siyana. Saka akabva azotora chimwe chiplastiki chainge chiine madota, ndokubva azotanga akamwaya, ndokubva azotora zvekare chimwe chiplastiki chainge chiine ivhu rainge rakaita yellow mukomanashi. Ndakatombofungidzira kuti maybe it was a certain type of a powder, but iye akabva ati ivhu. Zvino iye ari kuramba kundiudza kuti zvinhu izvi akazviwana kupi. Since last week we have been fighting about this issue, but mukadzi ari kuramba zvachose, anototsika madziro. Kana ndikamubvunza kuti nhaiwe ko ivhu riya rakaita yellow wakariwana kupi, because inini handisati ndakamboona ivhu reyellow rakadaro, but anoramba kundiudza. So I am scared kuti maybe mukadzi wangu uyu anenge afunga kuromba. So how do I keep on confronting her? Because nguva zhinji anoti kana ndikangoda kungotaura nezvayo nyaya iyoyo anobva atoti watotanga, you do not want to see me in peace. Ndoudzawo hama dzake here kuti izvi ndo zviri kuitwa nehama yavo, uye zvinoita here kuti ndinge ndichiudzawo hama dzangu. Dai kuri kunzi anondipawo chikonzero chekuti murume wangu chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichizoshandisa zvose izvi zvandiri kushandisa pose pandinopiwawo mari yeround, it is because ABC, but haana kana any reason at all why she is doing all of this. But anobva angondiudza kuti watotanga, haudi kundiona ndakafara. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
kuna mukoma vedu hanzi handizivi kuti ndoita sei, ndoudza hama dzangu here kana kuti ndoudzawo hama dzake. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Zvaizvezvi hangu ndiri kuzama kuti ndinge ndichidzorera vanhu zvikwereti zvavo, but I owe a lot of people. So mukoma, inini I have been doing chibasa ichi cheurana for the longest time, but zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakazosangana neimwe challenge. This was last month pandakasangana nechallenge iyi. So mukoma, takabva tazorohwa neraid apa ndainge ndatokolekta mari dzevanhu ndokubva ndazotorerwa imwe mari iyo yandainge ndiinayo nemapurisa, ende vakabva vazondithreatena kuti they would get me arrested. Saka ndakabva ndazoona kuti hey, kana ndikazosungwa nekuda kwemacounterfeit goods awa, because hembe idzi dzacho dzatinotengesa idzo hadzitobvumidzwi kuti dzinge dzichitengesewa because mikoferwa. So ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti mapurisa aya vange vachingonditorera mari rather than kuti ndinge ndichizosungwa. So mukoma, ipapo ndainge ndabuda ndichiti ndikuenda kunohodha, ndokubva ndanyudzwa mari yose. Saka ndakambozama mukoma kuti ndinge ndichingopa vanhu madates ekumberi ndichiti kana umwe munhu akauya achida kutenga something ndobva ndakavhira gap umwe munhu, but mazuva acho iwayo pandaitora mari zvinhu zvangu zvakabva zvatongopinda musango because kumusha uku mwana wangu akabva arwara, so I had to send some money back home. Ndikabva ndanyudza vanhu vakawanda, ndakanyudza vanhu vakawanda kusvika pakunovhara group because vanhu vainge vava kuita system yekupota vachitaura kuma-inbox because magroup angu inini ndainge ndakavhara magroup so that people won't be able to communicate. Ndini ndaingotumidzira zvinhu zvangu, then anenge ada chaanenge ada anobva azouya kuinbox. Saka vanhu vakabva vazotanga kuita magroup. But to tell you the truth mukoma, kukuudzaiwo chokwadi chandakambozama kuti ndinge ndichiudza vanhu, but vanhu vakaramba kuti ndo zvainge zvaitika. Ini ndakatongorohwawo neraid ndikabva ndatorerwa mari yose. I am still struggling kuti ndinge ndichibhadhara vanhu mari dzavo, those people that I owe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndinoitawo zvichirana, but ndakabva ndatorerwa stoko yose nemapurisa. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we.